Hello guys, tinokuchingamidza muchirongwa chenyu Dark Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare maconfession enyu. Muzore nhasi nyaya yedu yekutanga ndeyamai vane murume ari kuabvisa mwana wavo. Yechipiri ndeyemusikana akamitisiwa nasekuru vake. Yechitatu ndeyababa vakarumba negonye rakabva kuMozambique vachipa gonye iri nyama yevanhu. Ndonyaya dzatinadzo. Tisati tapinda munyaya yedu ndine chidaidziro chandinacho pano kune ma-upcoming artists, kune vanhu vanoita zvenziyo. Handiti kana uri upcoming artist, kana kuti wagara utori artist, vanhu vanoimba, mamusician. Pane mukoma vedu vanonzi Carlos from Prolumia Films. Vari kumanya promotion yavo. Mukoma Carlos ndio vakaita the most recent video yamaita nakaitsvake. Vari kuti ivo perform, shine and get seen. So this is an opportunity for a young upcoming artist. He's going to shoot a clean session video for just 700 rand. Post up YouTube pako or TikTok pako, get a free photo shoot to boost your image and your social media presence. Richasiya zvakare malink emavideo vakaita akawanda, hanzouya only for 700 rand. Muzoposta muona waka photoshoot, muite waka video. So ke 700 chete ndozoti panapa ndoonekwa nevanhu wakawanda. Tell a friend to tell a friend kuti aiwa kwaita mukoma Carlos. I'm a woman aged 32. Ndinogara naHabi nemwana wangu wemusango. She is 7. Ini naHabi hatisatane mwana. Iri kunonoka kubata nhumbu and ava kuita stress. Manje Habi afarire my daughter. Hanzwa nekurohwa mwana uyu weduwe. Handina zvandinokwanisa kuita because we depend on my husband for food. Izvezvi yatobva kutukwa mwana hanzosa ndidzokore nemadzidziso anenge ezizi. Ndabatikana. Nezuro wakawachiswa t-shirt yaHabi ikatadza kuchena, akarohwa akaguma anoruma pasi and she was bleeding pamuromo. Haro yake everyday. Sometimes kana Habi achifara toendesewa ku KFC. My problem is mwana akatanga last week kuita wet mablankets. Ndakatombomurova but asikumira kuita. I'm scared kuti Habi akazviona inoita hondo. Lucky anomukira kubasa kuma 5 odzoka kuma 6. Ndokumbirawo remedy yekuti asaita wait veduwe. Vanoshandira please. I'll be following kuma comments. Alright, number 1. Mwana womusango. Child from the bush. Number 2. Adina zvandinokwanisa kuita nekuti we depend on my husband for food. Anorova mwana asi tinomboendeswa KFC. Mwana akarohwa akaruma pasi akazviruma muromo. Mwana akanzosanditarisa nemaziso anenge ezizi. Mwana ava kuita wait. Kune vanhu vakaita child psychology. I think you know what's happening here. Mwana agara hasikudiwa boss ndiwe musango. Asi vanomuda mai vacho ndosaka vanyora. Mwana anorohwa, murume wekuda munyuwa ndosaka vasina mwana wavo. Mwana akutanga kuita wait. Bed waiting inokonzegwa ngeni. Mwana akuhla, mwana ane stress. Chiko chiri kusaido. Mwana akutya baba, mwana ane stress. Mai muri kukoshesa KFC, nyama iya yechicken iya inowanzoita mvura mukati haikowo mifuta inake. Ndio iri kukosha kudarika mwana. Marriage yakakosha kudarika mwana. In as much as you depend on this man for food and for accommodation, we treat others how to treat. We teach others how to treat you. Not this someone how to treat you. Mwana hana chaatadza. She's just a child. Asi mwana musango, mwana akabva mudumbu menyu. Murume uyu hatisi kumboda masoya patidi masaramusi. Chiri kuita kuti mwana wetira machira kuti muri kutadza kumirira mwana. Baba apamba hapana rudo. Kana muchiona kuti hamugara nemwana, ndisai mwana kuna gogo kumusha. Number 1. Number 2, mati hapana zvamunogona kuita. Zviripo zvamunogona kuita. Guys, can you just learn to be assertive people? Uroti pamusoro
ini ndinokudai ibaba, ini ndinokudai, muri baba, ndimi baba wepano. Kana tisinemi hapana kwatinoenda. We are nothing without you. Asi ndokumbirawo musapedzera shungu pamwana. Mwana haana chaanoziva. This is bad. Madzimai, regai kukoshesa mamereji enyu ekuti nhasi ukamuka wakafa murume anokureplace. Alright, regai pinde munyaya inotevera. Idzi dzakati one day I need to catch up. Makasimba here tete, ndinodawo kutaura nyaya yangu yandakachengeta kwemakore 15. Nditori nemwana asi hapana anoziva kuti mwana ndewani. Hapana anoziva kuti mwana wandinaye ndewasekuru vangu. Sekuru hanzvanzi yamai vangu chaiyo chaiyo vatete. Sekuru vaiva munhu ane mari dzavo, asi ndava kutozvifunga kuti sekuru vaive vakabata mishonga chete. Hapana aiita zvinoonekera, including amai vangu. Wainyatsoona kuti vanhu vari kuzama kurarama munyika inorema, asi hameno zvazvinongoita tete. Zvese zvavo zvaingova struggle. Saka vabereki vangu vachitambudzika kudaro, sekuru offered kuti vanditore vanogara neni nemudzimai wavo. Mama nadhedhi vakabvumira mudenga nekuti kubva kwangu pamba kwaitwa kubvisa burden kwavari. -1 mouth to feed. Hurombo huroi tete, ndakazviona ini. Vanhu vanokuita yese yese. Ndakanotangira form 1 yangu kumba kwasekuru. Handidi kunyepa. Sekuru nambuya vakatenga zvese zvaidiwa kuchikoro. Ndo yaivawo first time yangu kupfeka uniform nyowani pambiri neskushu mugumbo. Upenyu hwaingova nani. Sekuru vangu nambuya vainge vari laughing. Mbuya wese taigarwa namatira kuti dai Jehovha ava pachipo chemwana, nokuti vainge vasina wavanoti wavo. Ndakasvika form 4 zvakanaka, ndikapasa zvakanakisa. Form 5 mbuya vangu vakangoita heart failure. Ndakaona ndoya kuzotorwa kuchikoro tete, ndikasvikowana vanhu vakaungana pamba. Mbuya vakavigwa havo zvakanaka. Rest in peace mama moyo, makandiratidza rudo. Mama nadhedhi vakada kumbonditora since pamba panga pasisina mbuya, asi sekuru vakakaka naro vachiramba. Zvikonzero zvavo zvaiva zviviri. Chekutanga ndechekuti ndaizovhiringika pazvidzidzo zvangu. Chepiri, shona inoti sekuru ndimai, saka vaigonditei. Dai pane zvavaida kundiita vangadai vakaita kare. Zvakanaka zvinenge tete, ndakagara nasekuru paya. Umwe musi sekuru vakapinda mumba mandanga ndakavata. Ipapo ndainge ndonyora form 6. Vakandibata chibharo. Izvi zvakangoitika kamwe chete. Sekuru vakanditi muzukuru chuma chasekuru, saka zvaive kwandiri kutaura ndorega chikoro kunyarara ndopedza chikoro kusvika kwandinoda. Hongu yaiva abuse as it was tough decision to decide. Zvekuendeswa mberi nechikoro zvanga zvisina basa, ndaigona kugumira panzira. Ndakafunga long and hard pamusoro pema-relations aizokanganisika. Relationship yamai vangu nehanzvadzi yavo, relationship yadhedhi natsano vavo, relationship dzana mama nadhedhi. Mwana akazozvarwa tete. Up to this day hapana anoziva kuti baba vemwana uyu ndiani. Ndakaramba kutaura nezvavo. Ndimi vekutanga mubaudza. Ndichipedzawo zvidzidzo ndichizvara mwana wangu musikana. Vanhu vakamboda kutaurisa kuti ivo Miss Intelligent vanga vakatarisiwa vazomitiswa. Kwete, handina kumitisiwa. As I was violated against my will by my own uncle. Mukati mangu mainge mune zibundu tete. One day ndaiwana revenge kuna sekuru vangu. Ndaiva nemibvunzo isingapinduruki. Nekuwanda kwakaita vakadzi waini. Zvaiva zvemushonga here kuti unobata hama yako. Muzukuru vaida kutesta here kuti ndinosvara, asi waikutesta pamunhu wekuziva. Saka moyo mangu maiva nebitterness yakaipisisa. Mumaindi mangu ndakaimagina 1000 ways dzekuuraya sekuru vangu. Slow poison, kuvabaya nebanga, suffocate him in his sleep, kuisa muchetero muchikafu chavo tete. Ndakazopa pambapa. Ndakawana bursary rekuenda A-level ndikapedza. Right now I'm a chartered accountant. Sekuru vakazongofa hwavo ndisati ndawana kuita revenge yangu. Ndakazonzwa kuti maproperties avo vakasiya vaisa muzita rangu neremwana. Vanhu vanofunga kuti rwaiva rudo rwasekuru kumuzukuru, asi havana kuziva kuti sekuru vakashereketa kumuzukuru. Mai vangu havazivi kuti muzukuru wavo mwana wangu.
Muzukuru wavo mwana hanzvadzi yavo yainyepera kuita rudo kuvazukuru, asi ivo vaine dzimwe nzvimbo. Mwana wangu ndinomuda, asi ndiri overprotective of her. Masiblings angu atokura, vatove nemisha yavo. I don't trust anyone around my daughter. Chero akaita male teacher, ndinenge ishuna senge ane mainterest asina kunaka. Ndiri kuona therapist hangu kuti ndidhile netrauma yandakasangana nayo, kurepwa nesomeone I trusted, someone close tete. Vana mai vari pano, ndapota chero mukarohwa nenhamo, tamburai nevana venyu. Nhamo haiurai, vanhu havasisina rudo, vana vari kubatwa zvibharo, vamwe vari kuitiswa marituals tete nevanhu vanobata mishonga. Kana hama ine mari ichida kubetsera zviri genuine, ngaibatsire munhu ari kumberi kuvabereki vake, nokuti matsotsi awanda kudarika vanhu tete. Vanhu vava mapere akafuka makushe ehwai. Vamwe vana vanga vaine bright future vakabirwa madestiny nokuda kwema-short term solutions akazoaffecta vana long term. Pafungisise ipapo, ende vhele mukaona aid ichiweri maconditions, run for your life. Kazhinji hazvipere mushe. Maproperties akaiswa, maproperties akasiwa, ndakatengesa. I want nothing to do with my sekuru. Zvakaoma. Vana mai nana baba, let's learn to be there for our children. Vanhu vakaganga pashapo, unosiya mwana wako nebrother yako uchiti kuda mwana ana sekuru, sekuru vakudoona mudzimai. Zvakaoma. We need to protect our children just like the first mother. Protect your children. Makasimba here. Ndinoreurura kuchengeta coffee muceiling yemushopu yangu tete. Ndiri murume ane makore 50, ane mashanu 55. Ndiri muzvina business anoita basa rekuhodha zvinhu zvakaita semagroceries, ndoisawo makapu yangu, vanhu vouyawo vachihodha. The funny thing ndechekuti kwatinotora kumasuppliers kwakafanana tete, zvekuti maprice akangofanana nevekumwe mashops tete, asi mangu vanhu vanoita kutsikirirana kunge masvosve tete. Vanotoshaya kuti chandinoita right chavasingaiti chii, asi ndinogara kunyepa kuti pfuma yangu ndeyedzinza, izvo inhema dzoga dzoga. Ndine zisecret randinochengeta tete. Ndakanotsvaka mushonga wekuti ndiite mari, asi handina kungotanga nekubata mushonga. Ndakatombozamawo kungwavha sevamwe, ndokuona kuti aikaka ndiri kukweva dovi nestraw, hakuna kwandiri kuenda. Kwandiri kuenda ndiko kwandiri kubva. Makore 5 apfuura tete, ndakavhurawo kashopu kangu kuShurugwi. Nemhaka yeShurugwi ndaida kuzama kuestablisha business kune mari. Pakanetsa makorokoza paya, ndaiziva kuti tamari mabig spenders tete, saka ndaida kubva nangoigarira isati yapfuura. Saka ndakarenda kashopu kangu ndichitonohodhawo ndichiisa staff yaipisa mazuva iwayo, asi zvakashaya basa. Kutozama kuisa dhindindi nekutengawo mafiriji esola kuti vanhu vaonewo zvinwiwa zvinotonherera, zvakaramba tete. Ndakazama tete, dzamara ndozobata mushonga ini. Kwaisada kuva kwangu, asi kwaiva kuda kuzama kurarama munyika inorwadza. Munoziva tete, when you are a nation of vendors, ukada kuita kabusiness rako pasina kana kanguva kangani, vanhu vakawanda vanenge vaita nyuchi tete. Motira same business iroro, same price, same everything. It was exhausting. Vanoita mabusiness emagroceries vanodairana neni kuti chigemu chemagrocery, chigemu chemanumbers, chigemu chekupusha stock. Maprofits acho kazhinji macents tete, ma20 cents, 30 cents, 40 cents, shumwe nezvakadaro. Saka kuti uzonzi waita profit unenge washanda last number. Nokudaro ndakaruka zano musoro mangu, ndadiniwo ndabata mbashto kuitira kuti business rangu rive set apart from mamwe. Mugoona tete, ndakatoenda kuchikoro, ndinotogona kubalansa mabhuku, saka kwandiri yaisava nyaya yemismanagement, asi zvinhu zvacho zvaitopesana kunge north nasouth. Ndakaenda kuMozambique tete, kune chimwewo chakwesha chen'anga. Sekuru vakanditi ndainetsekana nezvisinganetsi, vakandipa gonye rimwe chete rakaita kunge furu kune vanoziva gonye iri. Kana ndazogona kuchengeta gonye iri, ndaizoita big shark muindustry, zvokuti ndaizova stock supplier.
sekuru vanorwara chete ndidzo dzakava pfungwa dzangu. Vanofunga kuti ndingatadza kuchengeta gonye chairo rimwe chete here. Kana ndakakwanisa kuchengeta vana vangu vane miromo nokuendesa kuchikoro, what about gonye? Sekuru vakanditi chero zvadini gonye iri raisafanira kufa, nokuti ndipo paiva nemboni yebhizinesi rangu. Ndakabva kwasekuru ndikaisa kagonye kangu mubhotoro remayonesi rinoputsika. Triki yaipo panje kuti torichengeta sei kuti rive productive, nokuti haridyi chikafu nekumwa mvura sezvatinoita isu vanhu. Saka sekuru vainge vanditi kana ndikapota ndichiwana nyama yevanhu vakafa ndopota ndichirikandira. Tete, ndoda kukuudzai chinhu ichi, kuromba ritori basa ende hafu, sarenda all. Saka ndanga ndava kutoita segora tete. Pama-accident scene ndainge ndisingashayikwi ndichitsvaka kuti ndiwane ndinokandirawo gonye iri. Ndakanotisa kuti gonye iri rikawana nyama yemunhu aibva abereka owanda. Kuwanda kwemakonye kwaiva kuwanda kwevanhu vanotenga mushopu mangu, kwaiva kuwanda kwemari. Kotete ndakaita mari munongonzwa kubva kuva tuckshop owner kusvika kuva muzvinabhizinisi ane mabuilding. Mamwe mashopu ndaindorentesa ndichiwana passive income yangu tete, asi ndambotaura kuti kuromba kune basa zve. Imagine pese pa-accident scene uripo uchitsvaka tumapisi twenyama, raitova basa. Ndakaruka zano raizondipa permanent solution kuimpending disaster yaive yandivinga tete. Ndakaonera chigemu kuzvipatara zvombe kuti kune loophole, kutora zvitunha zvevanhu vakuru zvanga visingaiti, nekuti kana hama dzavo dzikauya kuzoklema mandateka aizoti dzakaendepo. Vasungwa vainge vasingabudi zvakare nokuti vaiwanzovigwa nestate. Asi musiwo wakazozaruka pandakaita tsvakurudzo ndikanzwa kuti mastillborn aipiswa pachipatara. Ipapo vabereki vaiwanzosaina mapepe kuti vana vapiswe. Kutopisa havo yaiva nyama iyi yaizondibetsera kuti ndiite mari. Saka ndakaronga dende naundertaker. Pane kuti apise mastillborn, ini ndaimupa envelope yakafuta kuti shaku ondipa mitumbi yemastillborn. Saka mucomplex yangu tete ndaiva neofisi yangu. Ofisi yangu yaiva neceiling. Saka vanoziva maceiling aiveko kare aya vaisiya space kunovhurika, noti ari kumazano ane madropped ndoni. Purpose yekaspace aka tete yaive kuzogadzira zvinhu zvakaita semagetsi. Asi ini kaspace aka kanga kane zvakaindishandira zvandaiziva ini ndoga. Ndaiva ndatenga coffin ndikaisa muceiling. Kana vashandi vachaisa ndopinda muceiling muya ndokanda stillborn imomo. Obvious makonye aizodya nyama iya. Tete chiona kuwanda koita vanhu mabhizinesi angu, ndakaita mari yandisina zera nayo. Mari yangu ndainge ndotsika nemakumbo mumadhiramu kuri kuwanda. Pane vangabvunza kuti wanga usinganzwi hana kurova here? Ndovapindura ndichiti kwete, nekuti ndainge ndisingadzvenyika vana ava. Vainge vakatofa chete. Mutsauko ndewekuti pane kuti mutumbi wavo upiswe waizobunyiwa zvawo nemakonye. Ndakaita mari, ndakava respected person. Chandaifara chidhiri ichi ndechekuti changa chisina ropa mukati zvekunzi sacrifice mwana wako hama yako kwaingova kuita mari kupela. Mudzimai wangu ainge asina kana idea kuti ndizvo zvandinoita. Aitoti akawana murume akamutsa patalala. Musi ndichipfodora hope dzeumambo paze super king bed rangu nemaEgyptian sheets angu ane 1000 thread count, ndo pakati luxury zve. Chero imbwa dzangu ndaive nechihuwa Maltese zvaidya zvichiguta. Aya aingova mapets. Ko imbwa chaidzo ndaidzidii nekuti ndaive nelicense gun plus state of art CCTV. Saka ndainyatsodzivata. Ndakanzwa budhiliyo voti building riri kubvira sei? Vakati havazivi, asi ndimhanye nekuchimbidza. Handina kana kuwana nguva yekuchinja kubva kumapijama angu. Ndakabuda ndiri chiwiri tete. Ndakapinda muGD6 ndichimhanya kunoona kuti chii. Ndakawana pasina chakanaka. Building yaibvira. Fire brigade ndakaifonera, havangauyi on time. Vakazosvika pacho complex yanga yava masimbe. Ndakabongomora mhere
kwete kuchemera building yanga isina basa. Ndaigona kuzovaka imwe, asi makonye angu ndomawanepiko. Makonye anga azowanda, makonye akatsvawo nebuilding including original mother gonye rangu rakabva kuMozambique riri mubhodhoro remayonnaise. Vakauya vezesa vakati electrical fault njani izvo futi zero pressure insurance yangu yaizobhadhara. Ndakazotanga kukanga waya insurance payakaramba kubhadhara ichiti yaiva human error, so hapana chavaizoburitsa. Maintenance akatanga kundinetsa for furniture yavo yainge yatsvira imomo, ende kukoti kwacho vakaihwina zvichinzi ndaifanira kumeka sure kuti building rangu riri safe kubva kumahazards anenge moto. Tete after ndabhadhara vanhu vane midziyo yakatsakatika, ndakasara ndiri broker and brokest. Nhamo nemanga hazvisiyani mufunge tete. Apa kudonha kwembinga kunobuda mumapepanhau, asi ko ini ndainetseka nei? Ko kudzokera umoza ndinopiwa rimwe madhagonye. Ndakasvika pamusha paye tete zvikanzi sekuru vainge vabva pamba about 2 years ago, havana kuzombodzoka. Hapana aiziva kuti vaindepi, chero kuti vapenyu here hapana aiziva. Unobvapo uchidzungudza musoro. Now ndadzokera to factory settings. Ndakangotarisana nezicomplex ndakangoita mazimbe. Ndakambozama kutengesa complex. Apa ndainge ndotengesa hango ground tete. Munhu aizoda complex aizopusa otanga patsva. Asi hapana ari kuda kutenga zviri kuita senge ndiri kutengesa mazisi. Ndameno ainge aburitsawo ruma yekuti ndaive ndakaromba. Hapana kana umwe anoda kuita associated neni. Tete ini ndindapererwa. Ndapedza zvinhu ndichitengesa ndichiti zvimwe pada ndiwane kurarama, asi hapana chiri kumboita kuti ndakabata pasingabatwi. Semanzuro amuri kungoitawo kuti vakanopiwa gonye ravo vakariisa muceiling, asi vaitora zvavo manewborn vachidyisa gonye iri. Zvino kwai zvahlamuka, hapachina kumira zvakanaka. Veduweka ende moto uyu unoshaura kuti moto wakabvepi. Ko kana moto wakangokonzerwa nekuti Mwari vanenge vatsamwa neunhu hwakadai etabhu yekugara muceiling mune coffin harinoi. Zvinhu zvacho zvakaoma. Guys, ini nhasi handisikuwa zvakanaka ndiri kwamusoro. Ingadai ndakontinya but handisi kunyatsokunzwa zvakanaka, asi tichazama kudzoka mangwana zvakare. Ndoda kungokutendai mese nekuona video ino kwamaita. Ndoziva kuti you've been eagerly waiting for today's episode, and ndinokutendai nekurudo rwamunarwo. Toda kutenda zvakare kunana mama vese vakauya kuMother's Day. Totenda futi zvakare kune vana vari kuma-UK, kuma-Italy, kuma-what vakabhadharira vana mama. Handiti totenda zvakare nana daddy vakabvumira kuti vana mama vauye nezuro. Vana mama vakafara iko chikafu takavhidhlira. Takadla. Tsana zvakadaro. It was amazing. Tichaposta edu video yacho because pane vari kuZimbabwe vakati aiwa soda kuonawo zvanga zvichiitika, ndeni saka I was just going to post like the entire video. Apa ndangoposta kashort video. Then kuna nadedhiwo vari kuti aiwa makatisiya. Saka tanga tafunga kuti Father's Day iri komuswa 15 June. 15 June apa tichibawa komuredzi marathon. Saka ndiri kufunga manje kuti if you are interested, if you have your father or someone that you see as a father or your brother, someone that you'd want to appreciate, whether uri muAfrica, whether uri wherever kwauri, uchingoda kuti vauye zvavo. Ngatichiite chinhu. I'm going to come up with the calculations and all. But what I'm thinking is we don't want it to be a Father's Day because we don't want to be a male only event because I'm a woman. Kandiri host. Zvendino hosta varume 50. Saka ndiri kufunga kuti kana une baba wako, une murume wauno appreciate, whether it's your brother, the men in your life, vanasekuru, people who have played a big role in your life, and you don't want them to come and have a lunch kana dinner. I think we'll make it a dinner this time. That will be nice. Anditi mungondiudza kuti munofunge because vana vabari kuti aiwa tasara, so you want it to be inclusive. You come with them. Daddy, you find someone that you come with, whether ndi mama kana kuti if you're not married asuri daddy and you are playing a role as a father who want to be part of this, you just find someone to come with. So vataita mix and mingle madzimai vana baba tichicelebrate vana baba, vana vari kuUK, vari out of, vari kuEurope. Monyorawo tsamba dzenyu ndenjiverenga kuti this one is coming from Judith.
hanzi kuna daddy ningi I love you for everything that you have done for me. Pane mwana wakabhadharawo mama wake vakauya kuinventa akati vedu vemai vangu ndoshandovatenda sei. Vedu weka ndoda kukutendai. I am so humbled with your love. Mwari akomborere. Aiwa nhasi maziso atanga zvakare ndohwasi maziso. Regai ndidomboti kandapedzapo baba ndobva ndadovata. Ndimbovata chaiko. Ndapana zororo panyika 1 o'clock dzakwana nhasi mande ndofanira kunotora vana zvakaoma. Asi musarega kukomenta nyaya yeFathers Day. Ngatiitei Fathers Day, we invite everyone to come. Kana uri baba mudzimai asipo kana kuti makarambana asi uchingori baba chete. As long as you're a father, want this event to be for you, we're going to make it happen. Mugara kumba muchingodla sadza neSunday aiwa zvizonakidza etizodla nyama zoro takadlika takazvidlira kwakune manoodles kwakune beef kwakune lamb curry kwakune zvikafu zvacho aiwa takazvidlira aiwa tinokutendai muve nezuva rakanaka. Ndatenda, bye bye.